Wana mugoma makauraya yembe zake makauraya Nice awi. Toka mboka unafanya kuimba kachi. Ndio wakaulaya. Kuti mukadzi asare chirikadzi. Ndizvo kuti wana wasara wachitambura. Ndimi wakaulaya. Algo mufosho. Kupinda muranje. Ba ukama makaulaya. Isene makaulaya. Yembe zake kutora roba. Alikwenda ne moto. Mukoma makaulaya. Chakauraya. Ade ayi waskwenda ne moto. Ba ukama makaulaya. Imba meka. Chakauraya. Chakauraya. Imba meka. Hata wakaonde. Ati ndika kana msuri kuimba. Imba imeka. Yamba zaga kuzara ba makauraya. Ona baba makauraya. Katipanga mkoto. Makauraya. Dai we. Asina mosa we. Ambai matisa wira. Ba ukama makauraya. Ba ukama makauraya. Ba ukama makauraya. Ona yara muzamba chama makauraya. Ave makauraya. Ena makauraya. Andu adiki tokai. Wadiki wesa kuna rukwenda. Kuenda na kuru cheti. Nela acha lushigero. Kuwa famba. Yebo famba mwenzi mwenzi famba. Alushigero. Ambai kule. Rubu yao. Uso wakaza watu wewe. Aji. Andu adiki wesa arukara kuna rukwenda. Amwa rubu lange hiyo. Kwenda wana kuru cheti. Asambe ni chomi yami. Nela lushigero. Nela lushigero. Anu kutungana uda kutodopuna. Wawata umbe uso kumozera. Inoita kule ere. Abadu awanga dipambe. Nela ashikiba manje. Uwe mbele la njoba to. Sekuru wachele na moto ule. Uwe. Kuma sasa. Ashikiba. Sabu kwa shika hii. Sabu kwa shika. What is that? Oh, I'm sorry. Atitangine kupinda indi munoziva chiwanhu chenyu chenzimbo yenyu. Tutanga taombera here tiri kunze tokumbira kupinda mushamenyu kana kuti munodini kana Tora raombe. atite itokugamba. Autoroi. Kupinda.
Aiwa. Ari kudzema maoko. Pamusoro eumba kombe. Tauya nemhuri yenyu. Tine urombo pakutsakatika kwamakaita. Nasi uno taunza story yevhu renyu rakatorwa richiendwa naro nehama yenyu rikakonzeresa kufa kwaro. Saka nasi unoyu takudzosa ivhu renyu sekutorwa kwarakanga raitwa. Muchitiregererawo abvuma hama yenyu. Mutonhorera mimuregererawo. Kulipa ari kulipa. Tiri kugadzira kuti zvinhu zviripwe. Muriko kumatenga kumatare. Sununai mwoyo. Wana wagare zvakanaka. Muri gare zvakanaka. Newana wenyu wachicheneswa zvinhu zvichifamba mushe. Maoko. Chereton. Kakombe kaka akadatora zve. Ndidzikise. Kwanzi dzikai. Dzikai. Sagamba. Dzikai.
tinochinjana kama comrades. Kana kufuratira side road muchidzika. Kana kufuratira kumuchela kuti padzike muzoenderuka futi. Okay. Hana. Atibokere. Bora Ngoze takuchaya mani. Kuti zvipere. Kana waneseka. Vem, foi choro tu. Simbol vuri passa. Foi choro jeri. Lora botou botei, branco foi tudo vai ver 12 diga. Bata bora gua. Panenge pahit. Pahit. Ngazizo. Nanti chere futa. Mohon kama tumbi ke boki saya. Nashiba. Shira. Yamubanga majina vijana. Dina. Kere rapa makombe. Takachokere. Kombe renge zo dirika kwa ngamba unoita kufamba kwero. Ise yabo. Mire itu. Mire bikin. Coba jisi apa pemdarap? Jisi besar ini. Kira jadi itu semua masalah. Mereka tu, semua kafir. Mui berum dah, duduk.
Sure, mutoti ha. Umukazosvika pakaozonoka mukoti. Kupidza maoko sabhuku aripo here mupa masoko enyu amunopa tapedza mona kuchichika Pamusoro mhuri yekwaTireni. Pamusoro Sekuru. Ndongokutendai nechiitiko chamaita ichi chekuiga hama yedu zvakare. Mazvita mufambe murugare. Mazvinzwa anobva kwamutoko munokuziva here? Kwamutoko munokuziva? Munokuziva kwamutoko imimi? Munokuziva ka? Musiyei. Uyu mwana uyu musiyei. Ndine baba wake ndakafa 1994. Mazvinzwa? Ndinoda kuchengeta mwana wangu. Mazvinzwa here imimi? Uyu mwana usamitisa zvese zvese. Aiwa kati uri kupopoteraniko? Tiri kuti dzikama taure nezvakanaka. Kuitiswa nani? Sisi tiri kuti dzikama taure newe mune zvakanaka. Kana kuda kuti samuitise zvese autsvagei pana. Pakamanikidza kuuya. Ani? Akamanikidzwa nani? Makamuti uya nevana. Iwe uriwe kwani iwe? Ndiri wekwakainjanda kwamutoko munokuziva ivi. Kanjanda kwamutoko munokuziva ivi. Chimbomira, mina. Pamusha panapa uri chii? Ndiri muroora. Wepana? Muroora wepano chii. Oh, wakarorwa pano. Ndakarorwa. Saka iwe uruzama utaura kuti kana mhuri yemusha uno iri kubatsirwa. Iwewe haufaniri kunge mhuri yako iripo. Muri kubatsirwa. Nditoripo pakupona kwenyu imimi. Vanhu vekwaChirenje. Munokuwaniswa nemwana uyu mazvinzwa here nekwaChirenje? Aiwazve, munozviziva here vana vekwaChirenje kuti mwana uyu mune chipo ivi? Chimboteerera nani? Mune chipo vanhu vekwaChirenje mune chipo muzinza mune. Aiwa, teerera uyu. Unopona nemwana uyu. Iwe unozvitunonata. Teerera inini sawira. Kana mama muchigona kuyambutsana. Makadii kuyambutsana? Vanhu vekwaChirenje, teererai. Taura neni, mina zvikoro newe. Taura nesu. Taura nevaridzi wako. Vanhu vekwaChirenje. Vanhu vekwaChirenje mune nhamo. Muri kuda kupona ivo vanhu vekwaChirenje. Ndinokupona vanhu vekwaChirenje inini. Mwana uyu musiyeiwe. Hamuna ziva nemwana uyu. Ndiri baba wake inini. Ndiri baba wake ndobva kwamutoko inamuzive. Hamuna rutsinene. Hamuna rutsinene here munanditisa zvose zvese. Urupengeraniko iwe? Urupengerani? Uri kuti manikidza. Uri manikidzwa nani? Kunditsvaga
kumanikidzwa ine. Urumanikidzwa nani? Vanhu vekwachiranje muri kundimanikidza. Wapi? Baba araiti. Wapi? Baba araiti. Wapi? Baba araiti uya pana baba araiti. Wewe uri ani koruta uri? Ndiri murondini baba wake. Ani? Baba wa Greta kanjanja. Uya nezigireta kanjanja. Kana uri pana apa uri? Ndiri baba wake. Ndiri uri tezvara. Mwana wangu. Saka ndo zvinoita tezvara ere kana ari pa mboto? Ndatsamwa. Watsamwira. Ndatsamwa nezvamurikuita mwana wangu ini. Watsamwira. Ndatsamwa nezvamurikuita mwana wangu. Usati shandise wazwa ere Sawira. Unodzika motaura nesu zvakanaka. Wanzwa? Ndotenda. Kana asingadi zvemunomuka. Ndinomudzotenda kunzviko mushoko kana paine zvakuitika muwana. Wakauya ukarodza mwana wangu pamutoko. Chokwadi. Baba araiti wakarodza mwana wangu pamutoko. Chokwadi. Unoziva zviri pamutoko iwewe. Handingazivi. Mwana wangu hamadaro wasvitwa. Ndozviziva. Unoziva kuti mwana wangu hamadaro. Ndozviziva. Wakambona ano mwadaro kwakanjanja. Handizivi. Harina kumwiwa Terera, terera, harina kumwiwa. terera. Saka sayamwisa mwana wangu daro. Aiwa, handina kumwisa ba. Wapinda mudziza. Wapinda mudziza. Iwe dzidza. Irwaneni. Wakarogwa musamuno terera zemuno. Aturwa newe badi dzikama. Kana uri tezvara dzikama. Tinotaura newe zvakanaka. Chiramba musandiro. Ana kukurowa. Chiramba musandiro. Saka uri urikire vanhu muno. Andisi kunangurwi. Ndati dzikama taure newe zvakanaka. Kumanikidza mwana wangu. Kana usingadi unotimira ipapo. Kumanikidza mwana wangu. Kwete kutipopotera, wazwa? Mwana wangu kumanikidza mwana wangu. Amanikidzwa chii? Wari kumwisa mwana wangu daro inini. Amwiswa nani? Kumwisa mwana wangu daro imemi. Amwiswa nani? Unomuziva kwaanobva imemi. Amwiswa nani? Amwiswa. Ameno. Sekuru Chirenje. Makafa Sekuru Chirenje. Andirambe. Makaurayiwa Sekuru Chirenje. Ndinorwadziwa. Saka tikagadzira mwana tikasi iwe unomirira wana wako. Inini. Ndinomirira dzinza rese. Mira. Iwe wati uri chiremba wemunomu. Aiwa, handisi chiremba munomu. Ndataura kuti saka togadzira wamwe wana tosiya kawana wemunhu wako kunze. Wana wa mwana wake. Usupindura mubvunzo wangu. Aiwa, wana wazvarwa naGreta. Pindura ndikupindure zvakanaka. Ndinokumbira wana wazvarwa naGreta. Mirai. Wana kwaChirenjetererai. Iwe, taura neni siyana nekuda kubata vanhu vekwaChirenje. Inini ndini ndati vanhu vaungane. Tibatsire mhuri yabara mutumbi wako iri pamwe newangu. Saka iwewe kana iwewe uri kuti mhuri iyi isabatane nevamwe ba. Kana iwewe uri zviterera. Kana iwewe uri kuti iwewe uda kunge uri kusaidi yako. Iwewe mutorwa, alright unobuda. Mubvunzo wangu wakuti ko mhuri iyi yabarwa nemutumbi uyu. Toibatsira here kana tosiya futi iri kunze. Mhuri yake ibatsirei ndapota saka totora here mhuri yake. Mai wacho pasinaba iwe uri kuramba. Mwana wangu ngange aripo asi musamuti uise mune zvinhu zvamuri kuita. Zvipi? Ngange aripo ani kukuonai. Zvokuti zvamuri kuita chiremba zvakanaka muri kuyambutsa vanhu. Sekuru Chirenje wakabata. Sekuru Chirenje. Sekuru Chirenje wakaramba. Murai. Sekuru Chirenje murai. Asi batsirai dzinza iri ndakumbira. Ndiri mutorwa. Ndinoda kuti mupone. Handiti iwe uri tezvara. Ndoda mupone vanhu vekwaChirenje mune nhamo. Iwe handiti uri tezvara ere panapa. Ndiri tezvara. Right. Ngatibate roya tezvara manje. Takunzwa. Ndosaka takugamuchira. Ati chamakanganisa tezvara. Mabuda maakuvhininitsa vanhu vese panapa. Chapa kuti nditsamwe unoziva chii? Wandimanikidza. Amanikidzwa ndiani? Wari kumutsvaga. Ani? Iye anoziva zviri pahari. Sei iwe chiteerera kaunza. Unopindura zvakanaka. Teerera. Mutumbi wako manjeka. Unotaura nevanhu zvakanaka. Kwete kuti chaitwa panyamaka. Iwe wakubuda kumudzimu wakuti vanhu varundimanikidza. Chaitwa kunyama. Kana saka kana murume wake atotedza kupinda naye mabhurangeti kana kuti sekuru makutonga. Murume waGreta. Sei futi. Aripi murume wake? Sei. Murume waGreta. Murume waGreta aripi? Ndimberai chiremba ndingopedziwo kani nayi wati wechi. Asi ndikuda kungotaura mbijana handina kuramba tobatsirana usatya. Usatya tobatsirana. Ndini ndiri baba waGreta. Wazvinzwa? Yes. Ndiri baba wake ndakafa. Unodzika Ndakafa 1994. Mazvinzwa?
Greta ana baba wake wakafa 1994. Mazvinzwa. Greta ana baba wake akafa 1994. Iwo akafa rini? Vanhu kwaChirenje inzwa. Aiwa teerera, iwo akafa rini? Ndakafa 1994. 1994. Unonzi ani zita rako? Muna machi. Ndonzi Steven Kanjanda. Steven Kanjanda. Ndiko murume wa Greta. Aiwa chimbomira zvo sasanganise nyaya. Unonzi Steven Kanjanda. Ndonzi Steven Kanjanda. Ndiwe wakabereka. Ndini ndakabereka Greta. Anonzi Greta ndiye waurubudira. Ndiye yuyu. Alright. Ndiye yuyu. Chinzwa ite zvara. Ndiye yuyu. Chinzwa ite zvara manje. Soro ite zvara. Vamwe vana venyuka wanga wasina kukusuma iba. Asi ngatichidai so. Zvamuri kuona musha uri panapa wese uyuka. Watoriwo wakadzi wakaroorwa muno. Warimo wakaroorwa ndiri kuvaona zvangu. Handizvoba. Ndiri kuvaona zvangu ari kuita muromo nemwana uyu. Kana takuita. Mwana wangu nezurairwa ari kuita muromo. Aiwa kanichimboteerera. Hadzisi dzenyu banyaya idzi. Ndo pamunozosiyana nemudzimi yemunomu iva pa. Ndiregerera iwanhu vekwaChirenje kutsamwa. Pane dzimwe nyaya dzamuri kubataka. Kana dziri dzawo dzekumapoto ndedzawo. Imimi kana muda kuvhizira wenyu mwana munobuda pachena. Asi chenjerai kuti anosara asisina wamwe wanowirana nawo mukati memusha. Ndotenda. Ipapo ndo pandinoda kuti undibatsire. Tigadzirise. Saka chiregai kuita imimi. Tigadzirise. Pane dzimwe nyaya dzawo dzekumapoto nedzenyu hadzina chiine mimba sekuru. Imimi kana musida kubatsirwa ba. Imimi mutumbe inogona ngotone musikanzwa muno mfuti uchiisa vanhu muno. Aiwa mira. Bati tichikunyararirai. Ndichataura. Mirai. Ndichataura zvese nyarara. Chimbomiraika. Handisita kutungamirwa aba. Usashaye kusawira batsira vanhu. Wabatsira vanhu vane nhamo ava vari kutambura vanhu ava. Teerera uno. Ava vari kushupika. Inini kana ndiri mumusha muno musawira. Ndauya kobatsira mese. Kana ukabuda mudare rangu unogara pasi. Totaura zvakadini zvakanaka. Ndauyawo ndini nhingi so. Ano muno ndiri mutorwa. So. Tokutambira. Tokupawo pekudini pekugara. Ndotaura kanewe musha. Aiwa. Zvino wabva wabuda kubva watanga kuvhininitsa zvibhakera muri kumumanikidzira. Wandimanikidza. Inzwa. Kana inzwa. Ndandakamugarisa mwana wangu ndichiti ngagare akapakona. Ndichaona wachamutsvaga. Ani? Wangorumirira kuti wana wamutsvaga. Aiwa, ndandichitoda kuona kuti iwewe mwana wako unoda here kuti aite zvinoitwa mumusha muno? Handisi kuda kuti aite izvozvo. Haudiba. Asika wana wake mira teerera unzwa. Teerera unzwa. Unoda here kuti iwe mwana wako aite zvinodiwa mumusha muno? Mwana wangu Greta. Handisi kuda kuti aite zviri kuitika mumusha muno. Alright. Chivorega kuzotora muna mato nekuti ipa wazukuru wangu ndisasvike ndakutaira handina hasha nemichiremba. Andonzwa ndinofamba naye. Sekuru, inzwe. Sekuru wangu. Ndinowadziwa sekuru makazorora. Zorora sekuru. Zorora ndikuda kuda kundizororedza ndaripwa. Ukuripwa. Ukuripwa iwe. Ukuripwa iwe nyarara. Ukuchemaikwa iwe. Wana wangu wachaita mombe. Wazvinzwa? Usachema sekuru. Kanyarara bora pasi. Chimbonyarara. Teerera inini. Inzwa sawira. Panoda kutaura newe. Taura ndakateerera. Asi murume tangawi apa. Murume tangawi apa nditauri. Ndichamutsvaga usandimhanyire baikoko. Ini ndautanga ndaonana newe. Apa. Pane patiri kukonana pada kuti tiwirirane. Chinzwa sawira. Iwe uri mumusha muno. Mune zvinodiwa muno. Hatisa kumanikidza ba mutumbi wedzinza rako kuti uite zvemuno. Asi pane panda kukubvunza. Izvo wabuda uri tezvara waita hako. Muno muda kubikwa doro. Obva wanzi warora wari munomu ngawabike doro rekulipa ngozi. Wako mwana anobika here kana kuti abike? Abike. Alright, good. Wakanjanda ku. Aiwa mira kani mira. Saka iwe murume wako akamukatsika munhu nhasi murume mutumbi wako obva aurayawo. Wanhu wauda kulipa. Anobikirwa nani? Munobika imimi wanhu kwaChirenje. Wapi? Ko handiti mwana wenyu anenge auraya. Ko mutemo hautauri here kuti enda unoteerera tsika dzekwawaroorwa? Dzinodaro. Asi chiri kuitika ndechekudai. Uyu mwana uyu. Mwana uyu ane. Iwewe usade kuti vhara. Kana mwana wako asingaroorwi buda pachena. Chinzwa unzwe. Chinzwa unzwe sawira. Anororwa. Chiteerera unzwe. Anororwa. Musache mune chipo wanhu kwaChirenje. Murikudaro mune chipo imi. Anochitaura tisu. Hauzvitauriri iwewe wegaba. Teerera unzwe sawira. Iwewe mumusha munomu mwana wako anonamata.
Mwana wangu anonamata. Ndikuti anoprofitika. Ai. Profiti muchakuwara mese aro imese muri pamwasara. Pana arimo sina kubudikira. Chimbomira. Kuchirenje chete mune wamwe. Chimbomira Sawira. Chimbomira. Ambai kwadi. Iwe mutumbi wako uda uprofita. Uri kuda here kana kuti unotoprofita. Hausati waprofita. Patano zviziva kuti akarota. Mira unzwezve. Uda uzoprofita ka. Uri mumusha muno. Uchitambirwa kamumusha muno. Uchishanda ukane midziyo. Aiwa unauya munenge maripa. Musatye. Mweya mutsvene uchauya maripa. Muchagarika. Saka iwewe sai wambotendera mudzimu kuti ubude iwewe ari muKristo. Mudzimu ndabuda kufikira mwana wangu. Apai. PamuKristo. Nokuti anga akuda kuenda. Saka wazoona here kuti chiwanhu chikuru. Uyu mupastori uyu. Upi? Iyeyu. Maida kumbika. Asina mufikira. Maida utompinza mbafu. Asi kupinda. Bechi. Asi kupinda. Bechi. Asi kupinda. Ngatite bechi. Asi kupinda munoita namo. Ngatite bechi. Bwana kwachirenje mukapinza mwana we muri kutambura. Nei. Munoita marombe. Nekuda kwei. Urombe hwamuna ushoma. Saka mwana nyane iye kuti akapinzwa mbafu dzinza varatambura. Ane zviri pari akandataura. Zvii. Ane chipo. Chei. Chekuponesa nyika. Kana chiri chekuponesa nyika. Chinopikisa sei vamwe. Mwana uyu ane chipo chekuponesa nyika. Aiwazve. Pai poko yoshirora pai. Usatya wakaora. Asi kuti wanditadzira pano wani. Vekutsvaga mwana wako chimuti upinde. Ipapo ndopo watadza pati zvimwe zvese unekwachirenje nyara pai. Ndatadza. Ipapo chete mukwasha. Indatozwa kuri kutotsvaga uzi. Sorry. Imuka. Sorry. Mwana anga akarara pasi parutivi mukandinepera kuti wapinda mubafu. Unotsvaga ropa redu. Unotsvaga rudzi rwedu mukandinepera. Urambidza mwana wepanapa kuti asapinde mubafu. Ndikandipe mwana kuno. Achipinda mudare rangu. Yo satishandise bayo. Satani. Handisi kukushandisa. Ndati siya dzinza iri ribatsirwe ribve muhondo yariri. Iwewe kana usingadi bva. Ndikura mudi kuti ndapinda. Buda. Inzwa anyepa. Sorry. Anyepa ndiani? Anyepa ndiani? Greta ndiani? Greta wenye. Ndiyo makubuda futi kumiririra. Saka uyu uda kumpa mhaka yenyu manje. Aiwa ndamuti sorry mukwasha ndangoti waresha ipapo chete. Ndikutsvaga ropa kuti ndipinde pana vamwe. Mai waripi? Mai waripi? Munobva ndaona makagara kana ndikati ndipei mwana mukati kwazapinda mubafu. Marasika imemi. Sawira musapo. Musatonge dzinza. Iyo ndiwani. Sawira uri munhu inzwa unzi. Hayo mbate iwe. Musatonge dzinza. Pane patukubona nasawe. Pane patatosiyana. Mira iwewe terera. Zvese nyararai. Sawira. Basa ira mundigoni. Chiterera uzi. Nyaya ndiri kuramba. Iwewe kana wauya mumusha muno urite zvaraka unomira paroyani andizvoba aiwa ndirite zvara wana mai ndirite zvara iwe ava wari kutsvaga ropa ravo kuti rigezeswe zviri kuita wamwe mwana arege kusara kunze iwe mutumbi wako nekubereka wabva wavharidzira kuti handisi kuda nekuti ndiri muKristu. Chinibvunzira iwo kuti angoramba kwene mhuri yangu dare isungu yakareba. Saka wana baba wari kuchisa musha awasibereka. Bvunza farai kuti wakampa mari yebhazeri. Tinobvunza zvemuzukuru ndati raparedzi tarinorasana hura akati asikuti mudzimu ubude pamuri yake sekuru sei muchiti hasha muchida kupona imi sekuru aiwa chipa chioneka vama mutumbu unotikanga atina basa nawo siya nywana
Sandivare. Chisiye watangu. Vareba. Chiweneka ichi. Ndipeongwa yekutanga. Atisukuende arisuwirira nabo. Iwe chiweneka ipapo. Chiba. Anchadi noise yenyu. Iwe chinyara. Kwa unoenda unozoziparira. Iwe chiweneka hako une ugare uri pamutumbi uyu. Zvewana awasiyana nawo. Atisusura kutaura neweba. Iwewe kana wakuramba nemhuri yedzinza rinoirika. Chinzwa masoka akubuda kuti kana wakuramba nemhuri yemunomu ndiwo uchatonga nekuichengeta ndiwe. Handina kuramba. Sawira sei. Chimba ndosaka ndakukuti chinyarara. Waporonga. Chinyarara. Ndakubira ruregerero wacho. Usati wangu chibhadhara. Ayo kubhadhara ndibhadhari. Nditaka iva ndipanguwa ndiri. Saka ndati chinyarara. Tanga anotadza anonyarara. Ohwarara. Ozoita nguwa yekutaura. Kwete kuti nharo dzisina basa rese uri tezo rakaindini. Kana mweya wacho unogara pamunhu anoita ubhinya wakadaro. Gererei mwana. Sekuru. Mwana wani. Muregererei. Muri mapostori chotsimi. Chibvireipo. Gererei mwana uyu. Taitsika. Mune madzitete ari munomu. Adakororwawo kumba kwewanhu. Handizvo. Tinoenda kunoita zvekumba kwawarorwa. Handiti ndizvo. Sekuru. Handizvo here. Farai chenje aripi. Ndachida kutaura naFarai ndobva ndaenda. Ndipe Farai murume wake waari kugara naye ndoda kungotaura naye manzwi mashoma ndobva ndaenda. Hatisu mwana wenyu here iye. Asi mwana ndiye ari kugara naye. Ndiye anoswera naye. Munozobuda kumba ukoka. Kumba kwenyuko. Mubva mataurirana muriko. Farai asazotadze. Kuti Farai akatadza nemi matadza. Ndiri kukumbira. Imi muri yakwachirinda. Ambai kumba. Ungatiende kumba uko. Andona ngopedza kubatsirwa. Ambai kumba. Ayo wanatora. I'm sorry. Yakwachirinda ambai kumba. Chirenji. Ambai. Ambai. Tona neti brozoti pare anorora. Chiande yakwachirinda. Nandaba iyi. Mutandira isusu anateta wacho. Iripo. Muri machembere magogodera mapinda iyi. Wodini. Unenge uri kundoimba dai ndakaziva. Yakazare dorofia. Zvinoba izvi. Ende kubva zvipangidza pamberi pedzinza rense kuti ine pano ndamira so. Ndizvo. Nafunga kumbako kune masoko. Munombogara naye pansi iri murura wenyu. Asiwa maziterera marura wamadzima wana mai wedu ava pota miwa pamitemo. Pamunorora mata kuti ichi hachidikani. Baba. Pamusoro iyi. Muromo wenyu wakanaka fani. Hapana munhu anotora mukadzi asingatauri mutemo. Dautaura chokwadi. Imimi mega muchitarisana nemaziso enyu munoona hamoni. Dongi, kuti dongi ngaliite mombe. Yes. Chokwadi. Zvinoda wakashinga moyo kulalira mangai. Handa ndatadza kuwirirana nazvo inini. Kana dai uri mudzimu watezvara uri kubuda uchiuya mukati memusha. Worambira mwana kuti arege kubatsirwa pane vanhu. Wopedza kuti murume wacho utukukupa musha. Ndiyo bakaindi yacho. Ngaaite zvinodikana nevamwe. Hapana muzimu. Ari kupi?
masikati nazoita zvokunyepa kuti wana baba wati budai mugare pane vamwe angatozvivharira murumu. Nguva yese mamuri tiri padara angari imba dzemavhesi ekuchechi. Murume ndasiya rugadzikwa dare ndiyo. Ndiri kuramba ndichitanga inini. Ndakati hakuna rimwe dare rinoitwa kunze kwedare rangu riripo. Kunze handinozviramba here. Ichauye kunoku. Wamwe wese ngauye kunoku. Alright. Aiyo. Napedza basa. Amundifundisi. Ini ndinofamba nini? Mutumbi wakanga wakazvibvarira wamba muchisamina mato ndiri pamatare. Ayo. Pinda umukumbire dzinza riri. Toda kutsotsoka. Ende wewe wapwa waenda. Pandasara nemunhu wenyama. Pandachitaura naye. Pandapedzerana naye. Wewe watu bwabwa waenda. Pandasara nemunhu wenyama. Pandataura naye. Pandapedza chungu zangu. Makasimba chere. Mutoko. Makasimba here. Sorry. Ndauya mumusha menyu. Ndauya kangu mumusha menyu ndiegerere iwo. Mushande wangu. Nditaurire wawe yako zoitei. Inzai Sekuru ndauya. Ndauya kudai mandiona ndauya ka. Kwakuri kufikira mwana wangu. Mwana wako anga achidaitwa sei? Ndasi kuti mumuise muye mama ndaita muye. Nokutika. Chiremba, pane chipo chiripo. Batsirai munhu uyu. Hanzi ndine chipo. Inzai chiremba. Unoda kurapa here? Acharapa. Kurapa uri kuchechi here kana kuti? Acharapa kuchechi. Ndio kurapa kwekuchechi mamwe. Pamusoro ndaure newe. Kana uri kuti here zvandiri kuita inini zvinovharidzira chipo chiri pamwana pamwana wako. Aiwa, azvivharidzire ba. Iye musiye yangu gare aripo. Zviri kutoitika ari kuzvida chaizvo. Mubvunzo wangu uri kuti chimboteerera unzwe Sawira. Wani? Mwana wako akaroorwa mumusha muno. Anofanira kuita zvinodiwa mumusha muno. Wani? Kana pasina hapo hizi mhosva hatimanikidziba munhu asingadi mutemo. Wani? Asizve kana dzinza rakaungana kudai riri kugadzira zvinhu zvemusha zvokuti munhu wese abvisa 20 cents kuti tipone. Iwewe mutumbi wako wobva watora mwana wani kwakurambira naye. Panenge pane mubvunzo wedzinza, teerera unzweka. Chimbonyatsa kuti zii wataura ndakanyarara. Panenge pane mubvunzo wedzinza papa kuti mwana uyu ndewedu here? 1. Kana kuti ndewani? 2. Uyezve zvamunenge maita imimi pamberi pedzinza zvaratidza chii? Murume wemutumbi uyu mune muri pachiremera here kana kuti mune muri kumufumura? Auya ari kutsvaga wekwake kuti amupinze mune vamwe. Iwe bwarambira ipapo. Bwatanga kuti aiwa ndauya ndini Sekuru. Musazodaiba. Yoweine. Ayayayaya. Basha chikonyora. Ndatenda Sawi. Chimira. Zvapachena kuti mutumbi wako newe Sekuru mwana akarora mutumbi uyu ari pamoto kutaura chokwadi chisingaputsi ukama achizi chipo. Iwe uri type yekuti kana kumunda inenge sikuenda bari kuenda kuchechi ndiko kune hemeni kune zvetse imini fara yaripo. Aiwa Sekuru saiko naye Sawi chikadaurira newe tichifambo wani. Paunenge wabhenda anditi wati rubhuma mhosva dzako kana wabhendawo wabhenda ende anenge atadza anonyarara ndo mutemo wedu mudare. Nyangwe pamberi pamambo akanganisa anodini anohwarara handizvo ndokuti mudzimi kunzwisise. Iwe kana utodo mudzimu munomu unoteerera kamudzimi yemunomu kuti iwe wabuda munomu wovhiza musha wese hai mandiona uchiti unoda kubatsira dzinza apa uri kutoda kubatsira kuti dzinza racho uri kubuda uri kuvhiza dzinza racho
uripedza kuti da ubatsirwa uripedza kuti muna Mwari makomborerwa nabuda unobuda uidzingirira vanhu zvafanana nekuti wabata demo mudzimu wabuda mumusha woti hau wobata demo wotanga da kukura pai wanangu ndakabata demo uyu ndiye nyabiache nyabiache wakadini chimira ndiye anoita unhu wakadari uhu ona nyabi yangu vari kuramba kuti nditaure. Alright, iwewe wanga uri kukumbira kutaura taakukupa nguva chitaura tinzwe dzinza risira nyara chitaura nyaya yako wana humba urationi musoro ndinotenda mauya ndinonzi Stephen Kanjanda ndiri baba waGreta nditeererewo ndichakutendera uzoende kumadzitezvara woti pane mudzimu uri kubuda pamwana wenyu uchitaura. ndotenda Sekuru Chirenje. Saka zvandauya kudai inyaya yekuti Greta mumvura mueme ndasida chete kuti apinde chete zvimwe zvese ari kuzvida kuti muyambuke muzukuru inzwa Sekuru Chirenje zvaitika pai Greta ari kubatiwa kana kuti mweya wekubereka kushira mwana kosa vanoberekerwa isa vana vavo muregerereyo ndimirai nditaure iwe gotetekeraka iwe gotetekera kana wamazenda kwautonga ndiwo uchataura. Saka imimi zvamaita vanhu kwaChirenje magona mese muchapona teerai murumo muchapona inini. Saka zvandauya kudai Greta uyu aripo asi ndokumbirawo pai chete pakungopa kupinda muwagumbeze pai chete ndipo musamise ipapo chete musamise pai papo chete zviri kuitika ndozvokudai ini ndakagara hari dzedu dziripi ine motori hari isu patiri kushanda tifamba nedzinza rangu taimwa awese asi uyu haamwe baba manje Sekuru Chirenje uyu ari pamusoro naisawira wati ndiri kukumbira nguva yekuda kutaura ndanyararidza dzinza hapana munhu ambokubvunza ba tatitaura nyaya yako wabvirira kuchinditi sawira urundirambidza kutaura sawira urundirambidza kutaura ndakumbira sekuru wemusha kuti uyu ane nyaya yaada kutaura taura nyaya yako tinzwe. Sorry sawira nditaure ndipedze ndiende taura nyaya yako. Magona one kwaChirenje mauya muri pano mashoko angu ndeye kungokurudzira chete sawi kungoti vana vanga vakuteerera handina zvimwe zvizhinji vanhu vakuteerera Greta ndati musamuiseba kana wana dzinza rino wasarendaretete iri muramba newana here munokurudzira sei mwana wake watoreita zvese ngawayambuke pari kuyambuka wavo kuzouya kwazoita kuno kudare rangu vauya panguzi vamwe vauya here kati mauya sei mazouya sei nemhuri kuno muri yange yasara kai fara Greta wakamusiya nditi Greta vakuti Fara itakura vana iwe vhoti handina mari vhota hauna mari Fara itakura vana Greta ritoda kuti vana vake vapone asi Fara akaudziwa Fara itakura vana wako iye akati handina mari uyazobvepi takazobhadhariwa kubhazi takauya nochikwereti akabhadhariwa kubhazi uko angana uyu wakabhadhariwa pay for wakauya asi Greta yanga asirura pakuwira akazongomanikidza ndandakamugara kuti usaende asi vana vake ungavayambuke pari kuyambuka vavo saka sawira ndakunzwisisa dzinza nerangu Sekuru Chirenje iwe mutumbi unogarapo here kati wangu handigaripo zvangu asi ndangouya chinzwa manje pamusoro ndichikupe mubvunzo manje nyaya yako matauriro uri kuitaka uri kuratidza kuti uri kugara wakafudza mwana wako wanhu vachiri kuronga zvekuuya wanga wakutobata kuti usaende uri kutaura wega nemuromo kuti ndatomubata kuti mwana wangu usaende uku mira zvechinyarara kuti tatutaura iwe wakanyarara zvapachena iwewe sekuru iwewe kuti zvinhu zvaunofurira mwana wako uyu unenge uchimuti zvese usaite munomu manzi taakubika doro rekulipa hanzi ngasamwe ba musamubike ba ngasageze ba mubvunzo wangu uri kuti saka akarwara ari munomu tinobva tawirirana nhasi nekuti dzinza rese riripo iyi
Wanomupa mvura yekugeza here kana kuti hawamupiba? Nekuti mitemo yandatoona pamwana wako misvinu. Wanobvumirwa here kumuti warara sei kana kumutakurwa kuenda kuchipatara? Nekuti makachengetedza mwana wenyu. Mwana kana ahwara. Gireta wenyu. Ndatoona kuti pane zvimwe zvamune musingadu itweba. Saka tada kubvunza kuti akarwara munomu wanobvumirwa here kumubatawo? Wanomuendesa kuchipatara here? Wanomubatsira. Batsirai mwana. Wanobvumirwa. Mubatsirei. Zvino kana wadaidza chiremba panapa, mubvunzo wangu unodai so. Imimi kana mati ngaasare kunze, tobva tagezesa wamwe, iye bati hoi mangwana. Amuzochemi here kuti makageza wamwe mukamusiya kunze. Isu hatida kumanikidzai. Ichinzwai. Panogeza wamwe musamugezese. Handitombocheme akachengeteka kare. Imi makamuchengeta. Akachengeteka musambomuchengeta. Zvino izvo murume wakari kuita rombe aishupika. Imimi muchimuti munokomborera muchipa vanhu mari. Chinyi? Chipo apa. Asati agarika. Uyu ane chipo. Chei? Geta. Muri kutoshora? Muchazoona kumberi kwatiri kuenda ko muchazviona. Uyu anonamata here uyu? Anamata. Sei asiri unamata? Ameno. Handitoziva uyu. Nokutoti anotonzi Farai onamata. Nani? Greta anoshungurudzika. Farai namata, hadi kunamata. Asi ndine mubvunzo. Imimi mafambire enyu. Greta wenyu uyu anoremekedza here murume wake? Ai, wakamira. Wanoda. Mira. Farai daira. Ndichamubvunza ndega. Anoremekedza here murume wake? Zvisingaiti inzwaunzi. Chimira, nyarara. Nai baba. Taura Farai. Aiwa, nyarara itinzi. Nai Sawira. Unoremekedzwa here kumba kana kuti uremekedzwa uri kuchechi? Kumba unoremekedza. Mwowirira nainyu. Hatitukanisi. Kana tisina mari hatina. Mukati hamutukani imimi? Wanyama futi here iwe. Iwe uri mudzimu. Aiwa, iwe uri tatitukani isisu. Uri sekuru. Saka anogara pamusoro. Mwana anogara kana ari kundisivika. Oi! Ndizora kuti uri pamwana. Pamusoro iyi. Mira ndikupindure Sawira. Chirega ndikupindure. Akubvunza ndini. Wakuda bute? Ayo. Ndikutokudzanya ndiyangu kuti ndiwane kutenda. Handikuona murume wako. Muchagarikawo futi. Shati. Muchagarika. Iwe ine kutenda chete. Sawira ari pamberi pedu. Muri kuseke iko imitete. Ndinogara kuseka zviro. Muri kuseke iko. Aiwa. Chete mamunenga mama. Aiwa. Namwenjaireyo. Ngatiara kusiwa mukushamuna ndiri mutowa. Aro wewe utara kuti muri ndinerere. Ndataura. Oraiti Sawira pamusoro iyi. Ngatichiparadzanei hedu. Mazvita henyu. Mauya. Asi tazvinzwa. Tikanga takuenda pachikoro chemudzimu manje kutesta mudzimu. Sawira amafera. Ndichifikira mwana wangu. Andigare pana Greta ini. Ndauya nenyaya dziri kuitika idzi. Chinyarara izvi. Teererai munzwe tikugadzirisei. Sawira. Kana muchida kuprofita kana mirai kana muruda waprofita panapa walipo mazwa. Kana muda urwadze kudenga walipo. Tinongotsunura chete toti sanganai pabha mopedzerana. Kati dai wambonyarara ndikukorekite. Unyatsonzwisisa kuti chinonzi nyaya, chinonzi mudzimu. Vanhu vese vari muno. Inzwai munzwe Sekuru, inzwai munzwe Sawu. Handisi mudzimu baba. Ndati ndiri baba wake ndauya kunomirira mwana wangu chete. Baba mupenyu here kana kuti akafa? Baba wake wakafa, asi kuti ndati. Saka kana wakubuda akafa wachi.
ndinomuona mwana wangu nditeerere wanhu kwachirenje handina kuyangu kokuka naiwe Sawira kana wakafa kana wakuuya pamwana unonzi chii ndati ndinonzi Stephen kanjanda aiwazve nini tiri kutaura panguva uya ari kubuda apa uyu anonzi chii awa ndisekuru chirenje awa asi toti chachii uyu ndiwo unonzi mudzimu manje uyu koiwe unonzi chii manje uri kutaura apa mudzimu koiwewe nini tiri mufi ndinonzi Stephen kanjanda ndatinda uyakopikira kana kuri kuziva iko zvatiri kutaura chekaineminaiwanokahote makatodini kwaimi aisi kunditerera aiwa uri kupotsa shona munhu kana afa anenge kunzi chii ndataura kuti inini munhu kana afa akubuda mudzimu anonzi chii ndiri kufikira mwana wangu chete andigare Sekuru chirenje mudzimu uyu uri kuda kuponesa vanhu vekwachirei pamusoro iti kwidze maoko pamusoro aiwa pamusoro tichitaure Sekuru mauya mazvita henyu nyaya iripo chinyarare zvitipendere dai pamusoro isekuru mauya maita henyu basa asi chandiri kuti nditaure nemi muri rudo kana mafa makubuda munenge mamudzimu kana wandofa chete wakubuda aiwa chimbomirai unenge wamudzimu plus kuchengeta kwamuri mwana wenyu kwakanaka asi bhora renyu pamauya koritambira manje matambira pasingaiti kumbira waruregerero vanhu vekwachirenje inyaya yekungoti ndauya kovhikirawo mwana wangu imimi muri kumba kwenyu makambobuda here kwakanyanda ikoko ndakataura iwawo ndinetana kubvira kakudzaiwa chokwadi vanhu vekwachirenje makamurora handirambe muri kugara naye asi ngati ndinakumbirawo ndiregereiwo imimi kumba kwenyu makambobuda here kwakanjanda handisati ndabuda ndatouya nhasi kudai handisati ndakambotaura mudzidza rake asi Sawira ndiri kukumbira uchasvikawo kwamutoko wakabva kwamutoko iwewe wakabva kumasawa iwewe Sawi wakabva kumasawa usvike kwautoka ikoko uchana ndoda kutoti waniwo washata Alright, maita basa sekuru chiwenekai henyu ndiregerereiwo chiwenekai muendi ndotenda poneswai vanhu veponeswai zvenyu munoyambuka teererai zvese zviri kutaurwa naSawira muponi ndinotenda musandishore henyu aiwa tatokutenda Estere amabvura kuita basa sekuru mauya kotibatsira mazvita henyu ndinotenda kana zvese zvakataura mazvinzwa ndinotenda hatavhura kuzvinzwa mataura mukati sekuru ini ndauya kochengetedza mwana wangu asi mwana wenyu uyu anga akuita kuti ura hwekubereka wangu hwakuhwadza saka anga akuita kuti mwana asapinde bamune wangu iye ari kuti ndini mutazochengeta murekerereiwo toreana wenyu muite muwayambutsewo pari kuyambuka vamwe imi murekererei chienda henyu sekuru bye bye ndotenda chinzwai munzwe Sawi ndati nini aiwa handina kuramba mashoko ekupedzisira kuna Sawira kuti Sawira muzvivhitivhiti imomo wanhu wekwakanjanda muchazvidzwa kana mazvinzwa torai Sawira Mukotsanjera auye kwakanjanda aponesewo zvaaita pano ndiri kutaurira munyaya iyo iri kubuda pakamera iyo kana kwakanjanda achandiona ainzwi kana ainzwa anozosvitsa iko kwamutoko mwana wenyu unozopinda here manje kana sekuru kwaya kwamutoko apinde wachazvipedza wese uyu muprofiti uyu musatye henyu uyu muprofiti waMwari Sawi ndizorodze aiwa ndati ndakaurayiwa chiendai henyu bye bye ndaurayiwa bye bye izve
Sei. Umbe. Aiwa, ega yenyu. Nei muri kuseka iko. Asinyaya ichauya. Asinyaya yauya. Nyora basi. Ichapa nikupi nikumachechi. Asinyaya ndio ichazoputsa chini. Wewe wangani? Waili. Asingazona kumberi uko. Uyachanga asingazotererwe. Kuchaita mhepo ichauya. Asi mhepo ichaedza kuda kumkwidibidza mutswanda. Wazwa? Asi mutswanda haasi kuzokwanira munyi mutswanda. Ngenda dzinza richa ramba. Saka pachazoita hondo inenge yapakati pedzinza nemunhu 1. Asi haaguma ari munhu 1. Wachaguma wari 2, 3. Asi hondo iyi ndichitaura ndichiri pano. Nyamudzurura ichauya. Ichazonge ine murapi mukati. Murai pasi. Dare iri ndatiriri pamberi apo. 10 meters, centimeters. Nemurumo. Asi gumisiro zvaachazoita. Anokwanisa kuzotata musha. Kana kuti kuramwira chii? Musha. Nokuda kwe 7 to 90, 50, 100. Ndapota hangu. Izvo zvichamboita kunge dzepfundeka. Dzepfundeka. Munhu akanyarara asana unyarara. Asachamuka. Chambowaridza kupedza. Tomufukidza chi? Tomufukidza chi? Sunomuka chete. Nekuti dzinza rinodaidza. Tapedza nini? Ende iyambiro kwamuri mese madzimai erudzi urwu. Mutemo wedzinza rino hawadyisi vanhu ava. Asi mimi mokupikisa nenhau yokuti maakutora mvura dzenjiwa, mvura dzepanosangana rwizi, kadabwidza nhombo mumvura, chubwi imwai, kadabwidza kamhani. Asi mutemo werudzi urwu hazvibvumirwi. Zvino kana zvozokumukira uchazochema uchiti unenge wakubata pese pese. Unoziva kubata kuyatsva nepasina kutsva unenge wakubata. Nyora pasi zvandakuudza. Muchazviona henyu. Musatambe kuti dare rakadai sotange kutekenyeka kazvinhu zvichisvika pese pazvati apa handinyore. Kuratidza ukuru hwaro kuramba kuti chakaipa. Zvinhu zvaiitwa vanhu wari 2 secret 12 midnight zviri kungobuda chero tiri kufamba nendima. Mune vane mabasa umu. Mune vakadzi vari kuita gumbomba gumbobanze. Ndinozviona zvese zvinomhangara panapa. Asi hazvizoiti kuti ndifuridze dzese dzese pakazara chiwanhu. Misha inoita sei? Inoputsika. Asi musazoti kana ini ndichikunyarai. Chiregai kuda kuzosimudza apa pamusangano. Ndinofumura. Ndinokubvunza kuti nhombo yawakaisa mumvura uchimupa ndeyei? Yange iri kurapa chii? Anga ari kunzwei? Mbiya makakwidibidza muchikwidibidza pasi. Muchinyorwa zita rake mukati. Mamuchiitei? Arurwarei? Dzimwe dzacho tozoshaya minduro. Handidi hangu kutsvaga dzese idzi. Ndauya munomu ndipatse nyaya dzangu dzemangozi. Handizvoba? Handizvoba? Wana warorwe? Handizvoba? Nemiombare munomu yepfuma dziwana wakwasha wenyu. Handizvo here? Murudo. Zvinokaona kuita dzori. Pai mukafaiti pakati peana sekuru nana sekuru. Then sina kuti oshi mamba manga akubuda. Mama chazo ndoti mundiro ere apa uri pamudzimu. Saka muri potsoka. Saka inini padare rangu handizodinoiziva manje. Noramba ndiri kudzima ndodawo zvitekeriya wale kwa kutekeya chete. Awamisi. Tatenda. Iyo yadarika iyi. Ngati tosiyane nayo. Imwepo iri kuvuta. Ndizvoka?
magezwa wanangu mabikwa wanangu zvakanaka chindowaridzirawo machira edu ebasa ematare tochimboita zvandiri kufunga zvino pane nhau yandaa ndichida kukurukura neyo apo pane mhepo yandataura nayo ichibudawo pamwana yazotiza inini ndagarapo kungotomidzimu yenyu yemunomu yacho bambo kubvura ukama ng'ombe mukaka wetsiro ikati shosho bhati bhidzu shosho bhidzu kura uone chaiyo ndambotaura nemudzimu wenyu panze apo asi wataura kuti ndine matare andakaronga kuti atange aitwa mukati memusha unoyu so dare iroro nandina kuriziva ndizvo ndichirayira mhepo yange ichibata apo pamwana uyo andizvo mune here mamwe matare amakamborayirwa nemhepo yaibata pamwana uyo taure chinzwi makauza racho rakabuda richitaura aiti panofanira kuti patange kunoripa kumutoro ndokuziva kwandikuitawo kuti sekufambisa kwadaingoita tichitungamirirwa pane nyaya yemutorwa saka yanga chinzi tinofanira kutanga tanoripa mutorwa toziva chinzwa akasahwira ini ndanda kuti ndichibatsirane kanewe kuitira kuti kana uine chigumbu ndinoda kufamba nemidzimu yese ichifara wakaona usahwira wangu zuro takakana nhasi takuwirirana ndiunyepa here sawi zvatopera autochema kare mupe iwo supa yake amboti dzutu sahwira wangu iripi chimbotipa nhasi achadiri wanhu ba chimbotipawo supa amboti dzutu takuwirirana manje ko iwewe nhau yawakambotaura ndei chiendawo riduta usazobati futi baboi wanzwa kana wapedza ubrotaurira unoda ndichazozviti musazoite zvakaita nauya wakambokurukura ndei sawira musatendere mudzimu wemutorwa wabude pamunhu uyu ndakati nini semuridzi wedzinza ndikati mutorwa ndiye ngaatange kuripwa ndini ndazvitaura inini asi Justin achibuda ari apa nekuda kwekuti watadza kuchengetedza miko dzangu dzandakavapa nekufambisa kwedare rangu ndakavaraira ndikati mungaita zvisirizvo uya chadini chatanga uripo. Alright. Saka pane nyaya yangu ndepekudai manje. Ngatisa kanganise dzinza nechinhu chidiki chakapusaba. Ndizvoka. Iwe Justin. Pane nyaya 1 yandiruda. Ini ndida kuti umire panzvimbo 1. Nekuti dzinza rinenge rakuvhiringika manje kuti uyu ndiani? Uyu ndiani? Hatichaziba manje. Handiri murupona. Saka Justin watoda kuripa nhasi ndiye ari kubata kwauri. Ndizvo here? Ndati pano pari kutaura mudzimu miri wedzinza naJustin. Alright. Saka zvazvinochiita manje sekuru toda kubatsirana so. Tinoda kuti kana pabata mudzimu wedzinza ngaubude wakazvimirira uri wega ofamba dare rawo omira oenda. Ndizvoka? Popinda Justin ndizvoka? Ofamba ndima yake obuda odini oenda. Dzikarwa dzirusangano dai zoti kala keche tinozo muri inozotadza kunyatsonzwisisa nepo yange ichida kunzwisisa zvakanaka papo mandinzwa
mhepo iri kubuda apa iri kutaura pamwana wenyu kuti hai chinera waida kuchaya zvibhakeya ichida kuita sei. Ini ndakukumbira kuti imi musaivhare, ndakuida kuti itaure tinzwe kuti chii ndizvoka. Tirege kubhanija munzwa wakabaya bwadimbukira pamabhanija chidimbu chemunzwa chiri mukati. Tawirirana here ipapo? Sinza tawirirana here ipapo? Ndizwe ndichitaura apa pabuda muzimumiro patanga mutoro ambobuda Justin kufamba kwese kwamaita Justin ndanga kubuda zvinezvi Justin akapa muripo wake mutengo wake Justin ndikamuta taure izvozvo anokwanisa kutotaura izvozvo apa Justin we'll taure Justin, ndiwe Justin. Dairisa wakasununguka muri kudaidzira zvinonzwika pese muri kukarara. Koi mimi nemhaka yei munoti patine tauda kutaura izwi rinobva rapera. Mukanga matoda kuita hoho munzou mune muri kudaidzira zvinonzwika pasi rese. Kana ikwanisai pamusoro wangu izwi rikwire. Kuti zvapana. Ndikutidzira. Mama ita sei? Ndichibuda ndichitaura pari mazuva esafuraya. Wanga uchibuda uchitaura pari mazuva esaya? Ndiwasvika. Saka kutaurira pasi kwari kuti chibati. Alright, ndazvinzwa. Zvino imi Sekuru kana muri kutaurira pasi muchiti izwi hapana, ukutombonzwa muri kukarara muidaidzira zvinenge zvakunetsa manje. Alright, hazvina mhaka. Inini nyaya yangu iri kudai so. Imimi ndida kuti mumire panzvimbo 1. Toshanda nemi muri panzvimbo 1. Tobva ndaziva kuti tiri kupedzerana nemi muri panzvimbo 1. Handi ndizvo? Good. Imimi nzvimbo yamuda kubuda, yamuda kushanda muri, muda kubuda muri kupi? Kubuda muchitaura. Ndichitaura. Pamitumbi apo 1, apa 2. Oh. Alright. Sawira chakakwidza hasha dzangu ndezada kuti dzinza rese wana wabudirwe pa asi pane mashoko akanditsamwisa uye akatsamwisawo mutorwa aipotaurika pamashure apa kwazi mudzimu ini ndanditova kuti ndakavasha sezvo ndakafa vamwe wana vamukoma wangu vaitaura varunhare muri imwe vabuditsa wana wangu wakati sei mudzimu urubudira paudzukuru wangu ini ndine kuti ndakaura ini saka wanga vasina kutenda ineni semuridzi wemusha ndinoda kuti vanhu vachekerwe ndakarayira mhepo kuti iendewo pamuzukuru wamukoma wangu Pakaita kunyunyuta kwekuti mutorwa akabuda futi akati akazvisarudzira saka musa teerera ndiri kuzama kupataura ndida kuti pawari kunyunyuta nechemumwoyo pajeke handizvoba ndizvo here werudzi mese mujekerwe nekuti imimi kana muri kubudirwa vanhu vanenge vachizoshaubvunza ushauporomora handizvoba vanoperera munonzi kuperera mubhutsu farika sokisi. Saka inini Sawira ndinochiti aiwa iwepo wakaonoti wagumbuka zvataurwa unzi wabudirei apa wachiti zvakanaka rega ndiraire mhepo iendewo pamutorwa pamuzukuru pamuzukuru manje kubva yabudawo pamuzukuru mukadzi wa wandawo wasanganisa nobvunda dziringika zvako Sawira mina ndijekese shoma mhepo chitanga ya Justin yatanga kubuda iri apa vanhu varamba vachiramba vabuda vazukuru vava iri darero raka muzukuru wechipiri akabuda tigere muno aibuda achiti muridzi wemusha achipinda pari vichiramba vichipinda svodaro
vanhu pavaratadza kutenda vanhu vakadzoka kumadhorobha vakagara dare rimwe ravakagara ikoko mhuri yababa vane kuramba kutenda pavakadzoka inini muridzi wedzinza ndakasumudza mwana uyu ndikati mhepo buda mutoro akabuda apa. Ndazvinzwa manzwisisa here kufamba kuri kuita tsoro yacho imimi wedzinza sawira iwe sawira nawe mhuri yangu waneka ameno zvinoitika mupfungwa dzavo mutoro akabuda akazvisarudzira kuti ndikauperekedzwa ndakatakurwa nemutumbi uyu ndotsonga chichida kurehwa mutoro papo. Mutoro akasarudza mutumbi tu yakasarudza ikatombobuda. Ngaiuye Tony ngaiuye gara ngaiuye mutumbi yacho haripi. chimbidzai Tony. Asi sekurangana kwatakaita takati rwendo rurefu mutoro wachibuda achitaura pakazi pakaiwa mitumbi mitatu nekuda kwenharo nekurwa ndine mitumbi yandarayira kuti inofanira kuzotaurawo mudzimu kana zvichinge zvagona. Chiremba muripo? Ndaswera masarasi. Auya here mumwe uya. Sekuru wangu asingapinde mdomo. Gara pasi. Aiwa ndisuzve. Pamusoro ndakukumbirana nemi pamusoro pedare ngatikwidzei maoko kudzinza murudzi. Pamusoro sawira sekutaura kwataita newe dziko usiku uchiuya uchitipangidza dare rako muri yaungana yangu yakutipinze dare rako mudare. So takukukumbira kuti nguva yakwana tuone kusangana newe mukati medare. Haukanganisiro kwawakaitwa uchipondwa wachikutorera mari yako wachikusiya mukati mesango kuzoigwawo nemabhanditi nepune guwa rako hapana anokuziva. Saka nasono tiri kuti ewo walibarwe uko mukauru tendeni soko tataura nemi mukati mehosi tichikurukura nemi pamusoro penyika ino zvamakatadzirwa nezvakabatwa pamusoro peropa nepamusoro pedzinza. Nasuno uyu mukasarudza unzai waka pamitumbi iyo hero basa ramunotekaidzwa takukumbira kutaura nguva yakwana. Pfuma yako yaungana buda utaure buda ndongo yako kamirira. Akanaka tekera tonamba tekera tonamba ya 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 ton amba mukati medare tekera ton ya buda ya ton tekera ton uya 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 tekera pamusoro penyika ino famba pagwanza redare
Iraira wondotone pakasungwa dare. Uchitadzirwa akapa musoro penyika ino. Pari kumbira akarirairwe tichekaire tioni. Nguva inokwana. Famba pamusoro penyika ino. Sunungura dare tioni. Iyo. Mwanakomana. Tekaira omba. Uya. Unautaure! Ewa! Nikuitwa tita! Unautaure! Hey! Ukera muri yangu! Unautaure! Zvakanaka ombarume. Tekedzwa katoni tipindeka mukati megwanza. Atinotekaira kama pazuva nekumadokero. Totekaira pamusoro penyika ino. Mairi matatu anotsanangurwa. Tichifamba naro kaguta negwanza. Chini. Yaton. Baba. Bamba zanoda ndikuita mgoresi. Noda gabu. Sunungura tone dare. Pane hondo nematare. Bamba tone pamusoro penyika. Tekera tone nguva inokwana. Tekera tone nguva inokwana. Yech. Togira kom. Yech. Yesa! Watekaira shiringomo. Yero. Vakakutadzira. Vakabatana kai pamusoro peupenyu hwako. Rikadekaterwa kanhasi mumwanasikana. Nhasi chigara apa. Mangwana chigara apa. Wofamba kanaro rudzi. Famba nedari. Great. Tiwa marume. Kamwe na kamwe. Walibangwa matete ya msio kune gombo nofungaira mtu. Tusi mzadare wakomana nguwa inokwana. Aiwa atidi hondo. Tinotaurirana. Atidi hondo. Tinotaurirana. Uya zvakanaka. Tekaira tone ombarume. Famba ton. Nguwa inopera. Famba sawira, famba. Yero! Simudza pasi pekungwa. Wonyanduka.
Totekaira nguwa yakwana. Yuri paduze wako ibe. Tekaira ton. Tekaira ton. Tekaira ton. Tekaira ton. Tekaira ton. Tekaira ton. Wangu inokwana homba rume. Wasika. Semdorwa. Agola. Timbalalini kwenda kumui. Pamba nguwa yakwana. Atina cha kumirira. Pamba ton. Regai zakadaro. Warume vai signore. Warume regai zakadaro. Warume vai. Aiwa tinona. Zakadaro de uraropa. Masikiro tinosangana. Zakadaro de ura. Pamba ton. Aiwa tinosangana. Garam sango tinona. Wakaura iwa tinosangana. Zakadaro tinona. Aiwa tinona. Zakadaro tinosangana. Ai signore warume. Zakadaro tinosangana. Aiwa tinona. Tinosangana. Ai signore tinosangana. Wakabonwa tinona. Aiwa tinosangana. Garam sango tinona. Famaton. Warume. Zakadaro warume. Aiwa warume. Wakabonwa tinosangana. Aiwa tinona. Umefika watoshika sawira ibogo watoshika wanachokumirira tekaira tu aiwa dinosangana wo warume ito mnafunikira kubinyuka bara Tekaira tone wobanga. Warumeka. Masikiro tinosangana. Maganda tinosangana. Wakauraya tinosangana. Garansango tinoonana. Warume. Ayuriwe wainzwase. Ariwako wainzwase. Masikiro tinosangana. Icho. Aiwa tino hecho. Wakauraya tinosangana. Warume uya. Tekaira hande. Hey,
wakaitwa tinokumbira kuregerera kanganisirwa kwakaitwa hatisi kuranga ndaombera ndafuka Sawira ndaombera ndatiuya utaure shungu kwakatadza regerere chema kunorwadza wakaurayiwa zvinorwadza Sawira pamusoro pekugadzirwa kwakaita kumbira kutaura naye tinzwe kuti ari kutaura here kana kuti ndipeiwo mutete ndimutambire tione timuisewo mutete wekukumbira kana ane dhora ngandipewo chimbidzei pamusoro Sawira aiwa ndinozviziva kufa kunorwadza ndaombera Sawira ndaombera ndapota Sawira chinyarawo inini mutorwa ndauya kokubatsira ndinozviziva kuti wakafira musango ndinozviziva kuti hauna werudzi newedzinza akakuona ndinozviziva Sawira ndioramba uchichema tiri kuzviona Sawira chinyarara Sawira chinyarara ndaombera Sawira chinyarara ife pano titoriwo hama zako tinabuda kubodziko inoda toriwo gorongozi Mozambique iwepo ndiwo ngatoitowa shamwari yako itowa nkama yangu ndizvo zvinoita vamanyika kana wari kuno vanotibata ninga mbwaya kunge imbwa ife pano ife tisirimwe pamusoro Sawira mutete wari kukumbira kuti titaure newe mutete aitiri kukumbira ndiwabvisa mutete uyu mandikwidzei maoko anayana pamusoro Sawira uri kuona wabvisa mutete warita bvuma wabvura kugara abvuma warita bvuma mosha saka takuda kunzwa mazwi yako kuti iwe unovachaja zvakadini zvakamira sei pamusoro penhau yako uzvitaurire nemuromo wako nemazwi yako shungu dzako iwe ndi wakatadzirwa ife tatisiripo kuchema ishungu pamwe wakaigwa nemabhanditi pamwe wakaigwa nenya hapana ani anombodziva kuti udaitwa senyuchidza guma kupondi tinokumbira uregere ndikuramba ndikukumbira uregere wakatadza kukuponda saka nasuno wauda kutaura newe kuti tione kuti toita sei wada kutaura newe ini ndiri Sawira kana ukanitarisa ini hana kukunera wafaiti bashi ava ndiwo munakakana muchidzemba nawo ndiko munopedzera nawo ini ndoitawo sei Sawira ini changu ndandodenha badzi kuti uye ukwanise kutaura nyaya yako titaurirane wakasimba here Sawira wakasimba Sawira usaramba uri kundoita shungu ba uchiramba uri kundochema shungu ukawanza shungu hauzogoni kutaura padare ndikukumbira uregerero Sawira mande zvoba nyaya inopera nekuti titaurirane kubvunda nehasha ndiko kunopedza nyaya yakashamwari kukumbira regerero sorry Sawira sorry ndaramba ndikuombera
apa wambinzuri wotsitsiva nemwanzako tinozviziva kuti wakafane shungu tinozviziva kuti zvakarwadza handizvoba saka tiri kukumbira ruregerero tione kutaurirana tapera wabvuma mhosva omberai vanhu vedzinza mutaure kuti tabvuma mhosva tikumbira ruregerero taurisa yaturi baba kuno tabvuma mhosva tabvuma mhosva atova tokumbira mhepo ipinyasekura wanokumbirwa ruregerero wakatadza Sawira handisi kuramba handisi kuramba ndiri kuzvinzwa wakakanganisa handisi kuramba wakanyanganisa ndiri kuramba ndichindoombera basi pamwe hauna nekupiwa gumbeza hauna nekuita senyi kundodyiwawo nemahonyeya kundoraswawo nemabhanditi handizvo izvozvo zvinowanikwa tokumbira ruregerero Sawira ngatitaurirane ndoda hangu matatu basi kana 4 ekundotitaurira mutongo wedu patete kuunganidza zvimwe tichironga kuti unofamba sei Sawira handizvoba zvakanaka Sawira uri wadere Sawira uri wadere Sawira ine pano zina rangu nonzi Nyamariwodzo ndichibuda kugorongosi handizvoba saka kuti nditaure newe mutumbi chandakarira ngechikwambosenjera rudzi rwadzo dzinza racho riri wasimbuti handizvoba saka kuti nditaurewo newe tione kuonesana tifambise dare zvakanaka handizvoba unonzani Sawira Sawira taura katinzwe ndione kukubatsira ukanyarara manje nokubatsira sei kati kurikuri toni chizarura zviri pamwoyo pako nepahana pako chizarura tione kutaurirana chizarura tione kutaurirana simba takupa simba rekuti utaure wapedza shungu dzako ngatichitaure manje chiparutsa zviri pamwoyo pako handizvoba chitaura zviri pamwoyo pako ngatikurikirirane Sawira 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 zvino iwewe ukaramwira ubva gumbuka dare zvoita mushe ndipeniwo ngati uko ndimbope shamwari wangu tione pamwe tinopirana kuzonerwa kupamwe mamuri kubvawo zvine muri kumwa mesi bvosokoswa namari namari Olha, me desculpa, olha. Opa, sorry. Taikuda kutiziva mze muri kuita sei muri kuonei mafukidzwa majira mafukidzwa nawani hamusuziva pa muri kumboita sei chii kuitika pano hamusuziva pa izvo so mulipi magara mukuicheni manza zenyu pane mhepo iri kubata pamuri asi mhepo iyo isati yataura ndiyo hondo ndandikusangana nayo ndiyo yaita kuti mupinde mumajira iya mdzima wacho uri kundochema basi kubva panatangira pese nchigara pano ndi kundoombera uri kurira so ndanda kutorera nkatu kuti ndikupe mabhapu dzibuyo wabva waenda toita sei patanzengiwa retu mzee sare nachimnicho tenga lenga
Tombo mozo tonka. Kati imwe ibereka kuti mweya mtsene unovodzika mushi. Warikuda wawa. Ngoti hama dzenyu hadzisi kuda kutaura but wari kubhoira muno muizvozvo. Ipani omwe. Ndiana ndikuiwa. Makomana. Garai pasi moteerera. Nzeve ndo dzinoteerera. Abi yanyu agarisani munogara nawo. Saka ndipo patiri yabva yasunga ipapo. Kuti uda umboramba kutaura kuti ndimbowabonerese handichazivi. Yabva ita ndi indi kuti dai wati de. Ah. Dai kuti ndoda kunokuta kutofara so. Totopedza basi. Zvino midzimu yenyu yacho apo waibuda kubvochinja giya to. Pamwe zvinoda kubuda muri mega zvoita hoi ndichasiya ndazvivhura bva ndazviteya zvokarara muri mega muri kubva kutsime. Ehe kuti chiremba kuno kwanyangara ndoti meno ikoko. Imwe munamato uyu wekuchechi imbomwaniwo zvakaoma zvichadirwa mvura zvichipfava. Sekuru wemusha waiona here kuitika ngozi yedu iri kurova ichidzika ichidzika. Savira ndine kusatenderana nedare zvishoma tanga tapanana mutumbi. Nai Savira munogona kupaka ubva waramba kaikoko vamaita sei? Akamazoramba wapo kutaura. Munhu wese ari muno ndakagara ndakavataurira kuti hauna kuti mwanasikana asina kurorwa ndiyega anobuda mutumbi kana vari kudzima. Vari kudzima mdzimu unobuda. Pese pawada kana pamutorwa manje pamutorwa inobva inakidza kubata. Ndizvo. Sekuru tivonya utsauka uno. Monya ndeti. Baita basa sekuru rawo sewoya kuno. Dipeni ogwenya rangu. Tsokoso yangu iri kubwa. Zvakanaka. Tokumbirawo zvakarisa hondo yako sekusaridza kuwaita kuti aiwa ndinoda kukurukura. Ndakutendera semudzi wedzidza chibuda hako apa asi ndichakupa umwe mutumbi wekuzobatsira mubude pakawanda. Oya. Iwe ndiwe wakatadziwa nerudzivo ukaramura chibuda utsaona mchoro wangu yakwana
Buda utembe dzinza rangu. Chibuda taure. Buda. Buda taure. Manya sawi, manya. Unokaita goreni hapo ndikuda izvi ndinokusiya ndinoda kuona uzoti wakuda ofamba asi tariswa nedzinza rinenge raparara wanenge wadzokera kumabasa wanenge wadzoka kumabasa kuzowabatanidza so kunotora nguva nemwaka uya tone mukatenera famba to famba to Tegara to. Kamera kamade to. Chiwirika. Yeah. Tegara to. Simuka to. Amusoro beda. Ande. Famba. Kona kuzoro dzonga wakafarwa kudaro. Famba to. Famba. Famba to. Simuka to. Zvakanaka. Wasvika. Icho. Tegera tu. Yep. Oh. Yeah. Famba ton. Famba, kona kutsikwa. Famba ton. Pembera pamusoro pemusha. Chipembera kane rudzi rwawo. Nedzinza rawo rese. Ande ton now. Yes! Saka unogumbukire inazvo. Ezve akakusecha akakutorera mari ukasara wakagba wakafa. Ndo patiri kubvuma mhosva kuti akatadza. Saka iwe unotanga kutaura kuti hana kundichema akandonisiya ndakadaro kunditsvaka sembwa. Sei? Unobuda wotaura mhosva yako. Shamwari wakandikuwadza ukanditorera mari yangu. Ukandisiya ndakadaro njiwa nemasvesve nembwa. Saka ukada kutanga wauraya. Ndiko kuita sei iwe wanhu wabvuma. Iye nyakutadzira abvuma. Iwe wotaura kuti kutanga ndauraya. Inga wauraya wani musha munhu. Awana kuramba mhosva yedzinza lino. Hanzi pakatanga matare hondo ichitanga ichinangana nababa uyu. Pane nhau dzaitaurika mukati menyu dzekuti vamwe vanoti aiwa handizvo baba wedu hana zvaakaita vahana mhosva hana chii. Ndakafa ndiri musango ini ndikafa ndikaiwa nemasvesve nembwa handina akandichemana nakaita sendikaigwa nemabhanditi. Saka nhasi makundida wei. Dautanga ndambo. Hondo yandiri kurwa. Ndati watende pavazukuru wake. Zvaramba chiremba chibodzoka ikawani. Baba pfugamai mutaure kuti mhepo yemutorwa vandakauraya. Buda utaure. Ndiripe pfugamai baba. Mhepo yemutorwa ndakauraya
Ngaribude. Ekaira tone kumona. Uya. Uya ton. Uya ton. Uya ton. Uya ton. Hey! Hey! Taura, sununguka! Mkakuruti wangu! Muri yangu sunungurwe! Uribwe! Fuma yaungana! Wona utali sana. Yeba tuze mdani. Yeba to. Hey! Nyaeno pera no utaura na sawi. Aiperi ne shumu. Aiperi ne kuwa. Ino pera no utaura. Fugama yenyiva. Fugama yepa muombe. Kumbira takakanganisa. Takakanganisa na Mungu. Tiregerera kuwena. Buda haku takakanganisa na nakande utadzira. Tiregerera kuwena. Asikuramba vasawirawo. Autero takakanganisana. Saka chiuya titaurirana. Umosha haiperi nekuchema. Mosha haiperi nekukana. Inopera nekutaurirana. Ari kutaura kuti ndakakanganisa. Uya titaurirane sawira. Unosvika lini wakadaro. Uda uzobata munhu ari kumvura here, ari kumurume wake ari kuti obvoka ari hoi hoi. Iri petu nyika yese. Tikuti chibva wandouya titaurirane nhasi. Kana usida kutaura hako buda undotaura mairi matatu womira tozorora tofamba newe muche zvine mwoyo wako nechido chako kuti tonetseka totambura iwe unokwanisa kuita shungu dzekuti regai ndimbowauraye ndiwapedze ndiite sei apa takakumirira nekuti iwe wakatandarira musango zvinopera mushi chiuya titaurirane mune zvakanaka kana zvaa zviri zvibhakera nditi mamuri kukana here uyu ari vano uyu mamuri kukana naye kuti maziwana muri kuziwana mumasango menyu akagadzwa mhepo yari kuti aripo akagadzwa mhepo musikana uya imba makaona ndizvomaita makaiwombera panani mimba yacho tigare panani makamaiwombera pana cheri chai hoi makamira ikoko utabwendera ikoko right hazvina musa da kuedza kuisemuka uchabudirwa memdiri hoi yofugana hero sawira wangu adeketerwa ka ukatsidzirwa ka kanzi hero ka jejesikana nako ka pamusoro pedari uya katoni uya katoni uya katoni famba toni famba nguwa yakwana kana ngariyeka mukadzi wakapiwa nguwa yakwana uya toni uya toni uya toni uya toni uya toni Beton, famba ton, famba, tori takaidza, hero uko, mukadzi wako uyo, hero, takaira ton, famba ton. We are done. Kwenye moto tende. Yes, sir. Tega monoro. Yeah.
Famba. Famba semsoja. Famba semsoja. Tekaira toni. Hapo. Yeah. Yecho. Famba yakomana. Regai zvakadaro. Muvai zinyore. Famba yakomana. Regai zvakadaro. Deura ropa. Muvai zinyore varume. Zvakadaro. Taunza mukadzi wako. Kuteka yakapapira wakapikwa kadiro iro. Tune ndoni apuka. Aiwa tinosanganawo. Bondo tinosanganawo. Bondo tinosangana. Aiwa ndinosangana. Pamatoni. Kana msango tinoonana. Aiwa tinosangana. Wakarumba tinoonana. Aiwa tekaira toni. Aiwa pamatoni. Aiwa famba. Chua. Swika semkono. Baba tinosanganawo. Akanda ngatinoona. Varume. Aiwa famba toni iwe ukamira panzira. Aiwa tinosangana. Tinoonana. Ona ndinozangana. Famba toni. Ona tuna panzira. Tinoonana. Ciao. Famba shika. Famba umbarume. Totekaira. Semsoja panzira. Yes. Uya. Kawani. Oeuza. Karara nguwa yapana. Osika. Mama mgono. Tekaira toni. Sunugura dale. Yesha. Siga. Washika ende. Hapo sasa sengo yako.
Tegera ton. Tegera ton. Tegera ton. Famba mkati medari. Famba mkati medari. Famba mkati medari. What is? Tegera ton ombaru. Uya. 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 Igai jagalaru varme. Igai siyore varme. Tegera ton. Igai jagalaru. Tegera ton. Igai siyore varme. Igai jagalaru varme. Igai siyore varme. Uya ton. Jagalaru varme. Igai siyore varme. Uya no fitanyi. Igai jagalaru. Sibu sekoni makamba hondo. Tegera ton. Tegera ton.
Fight here is all bada fight. Ndamufundisira paside sawira ndikatenda kure. Ndakaenda padhuze izvezvi. Zvino mukazvifaita wakadzepa nawakakirikita. Chimbogadzika iwe pasuku. Yo ndakurayira ndikati gara pasi. Hey, uda kunivhirikidzira dare rangu here. Pamusoro saka. Ndimbopagadzirisa ipapa. Ndinorayira ndichiti mutorwa. Wasati kunyanetsisa rangu. Sekuru wawai sekuru. Ya, wawai sekuru. Ya, takamboita basa riri pano rina shit. Mudzimu uri kubata uchidzoka. Chibata uchidzoka. Right, zvakanaka. Uramba uruboira. Bate. Unotaura kosa. Haina kana nyaya. Nditi ndamborayira ndikaonana newe hondo yako panze apa. Ndikati chigara pasi kanditaure newe. Iwe mbowatiza. Uchitizirika. Ndakuti gara pasi nditaure newe Sawira. Murudo mune zvakanaka. Iwe wakunditiza, wakusiya ini ndikuita kunge benzi. Ha? Ha? Chi? Ha? Aiwazve ndosaka ndati iwe ndaona uri kuhwira ndakuti Sawira chigara pasi ikurukure newe handizvo iwe wobvowatiza hoi bvaenda saka ndiita kudzingirira kuti gara pasi nditaure ndisi chiremba ndikikeni Sawira handiti apa ndazvonoti uramba uri kubhoira ndakudaidza ukatona ndakudaidza ndakupa nguva yekuti nditaure newe totaurazve handizvo ere Sawira handizvo zvino zvindikati ndakuda kutaura newe yobvowatiza pitsengu zvafanana nezviri kuita apa mudzimu uri kubata uchienda ndoudi kana aine bundu rinosunungurwazve handizvo rinotaurwazve handizvo kana ibaba mupundu rinotaurwazve saka chisunungura abate iba aiwashi uyanomira kwakeka
uyu wamira kwakika saka todii zvino ndewake futika saka toita sei saka munochisvika kupi saka imi mukanga muri kukakana mumhepo muchisungirana mumhepo mega ndinombomira ndokusiyai mokweshana nemutorwa ndinoenda mokweshana uzobuda paanenge akunzwa kuda ohoira muzoritsvaga iwo samuvhare mutendere siya akadaro ndaiwo ukaita tsiguma ukaita chigumbu rasunga uyu woita chigumbu rosunga uyu woita chigumbu rosunga tiri kuendepi kurima pakarimwa kani iwo usaite chigumbu musaite chigumbu chekutungamira dare kuti uyo woti aiwa apo mukasaita zvinodaini ndasunga uyu akasaita zvinodaiwe ndasunga uyu akatuka mudzimu ndasunga kana inini wacho ndakatotupa wani mushama ndakachangosanga wana baba mhosva dzenyu ndodzi kuti mudzimu urambe kubuda muzuva ranhasi kumbira riregerero pekutanga mupedze kutaura najustini mapedza kutaura najustini anokutenderai mudzimu unomutorwa unobuda uchitaura Majona mepo yambobuda huko ndikambokana kutaura naye apo vanotarisa mukwasha ndambosara apo ndikuti sawira gara pasi ntaure nini ndiri pakati pokutaura naye yabva yasimuka bva yangoti wa bva yaenda ndachiti zvino kana uramba kutaura nini ini chambomirawo apa pairi kutinhira ichidaiso apa runtaura kuti aiwa sawira tine bundu riri kumhepo ndomubvunza bundu nderei mhino kumbotukana nekushorana kwakutwa midzimu kudii saka tinosunga dare racho zvino iyo midzimu yacho ikachisunga ikatsamwa futi tochidii apo mudzimu uri kubata zvamunonyasa kuona kuti ga wauya wafamba zawira chaizvo zvandaitarisira mukati merudzi ndaida ubude vavazukuru ava imimi mukautongera manje wese avataedza kudaidza mudzimu hapana chiri kuuya papauri ani mazvona saka mukautongera muchiupa nzvimbo utenda apa tinosiyana unobuda pauri kuda musautongere kuti enda apa ngaubude pauri kuda kumhuri yese pawazukuru wangu ndisati ndaripwa hazvigoni kuti ubude apa unobuda uchitaura apa zvino manje sekuru mukati pawazukuru wenyimi musati maripwa nofunga pamwe dzinza rina kukutaurirai pamhosva yekuripwa kwenyimi agora zvizhinji zvapo pfuma yenyu yese yapo ndiri kunyepa here changosara injera basi asi hakusi kutaura kwekuti mari yenjera yacho haipoba nhasi kutoenda kwandiri kutoitaka ndanotosiya ndatoombera njera yenyu nhasi chakutononoka kubikwa kwedoro renyu kuti richada 7 days 8 days 9 10 mazuva rovhara saka imimi kwenyu sekuru ndasa ndakuudzai kuti aiwa kwenyu kwadini kwapera ndine mutete wekuvhuma kwemhosva usati wasvika kwandiri ndiri kuyepere mutete wekuvhuma kwemhosva kunani oitodhona ndeiripiro ndiri ndatenda nawa sachirenji pavabuda panze payapa saka chiunza ese mutete kune $5 ngaiuye futi iri kuuya kwese dai noitobuda wakabuda pangu ndirini ndaita hoi fanapiwa $. Ndikaita hoi $10 hoi $20 wogoisa mwari pasi pamusoro sekuru
iri yatanga kuuya iri kunzi ine pano ndazomwe ndanyepawo zita lenyu mukati medare manga musiri moba mukuvhuya katiyoke kuuraya kwandakaita munhu akali iye nawani ama Justin na Nicholas wache kwaiti kali 2 pakunera kwatakaita muMozambique ndo yabviswa iyi yekunzi ndamukari kuti da kukumbira hama yangu regerero sorry Sekuru iyi batani posi iyi yakabviswa manheru yekunzi ndakakanganisa Sekuru ndakanyangadza kukuurayani ndichipedza ndichikutorani ndichipedza ndichikufukurani ndichipedza ndichikushandisani ndichiuya ndichiya kutokorai chikuisai pamukowa rinova ndo basa ratabata nhasi atenda kuripa abvuma kuripa saka pakulipa kulipo Sekuru ndanzwa iwo vari kutaura neni wachiti pfuma yenyu yekulipwa kwezvinhu zvenyu yakwana chandosara basi kutaura kwandikuita panapa injera negrosari remasvikiro ekutambwa kwemutambo wepanapa asi kutaura kwandiri kuita hangu handisuda kuvapoterera ba mariyo iripo saka imimi kwenyu ndandiri kuti ndikamudai mutorwa anga ataura apa ndobva ndachimisa remutorwa ndobva ndatoombera njera yenyu toziva kuti pane mangwana munhu akutomuka umhanya kwamutare kotenga njera yenyu iyi yarara muchikuwa iri kubva uko ikasvika yakutosvika ubatwa yakutoiswa mumvura rakutonyikwa doro renyu takutofamba mudare movha matori chitenderai hama dzangu kuurayiwa kwaJustin tange kuripwa mugone kutaura nemutorwa muzuva ranhasi mapanzwa saka nyaya yedu iri kutaura kuti hanzi titange kutendera nhau yaJustin itange kuripwa ndizvoka ndiko patinozovhurira mutorwa kuti apinde mugiya ndizvo saka zvatakuita panapa hatitoda kuramba tiri kupedza nguva tiri kudhonza dziri kupikisana so ndizvoka nofunga tikabata 1 toizorodza imweyo chipindawo zvinofunga zvinofamba zvakanaka ndizvoka tawirirana saka Sekuru nhau yapo isu takufambisa yenyu tafambisa yenyu inini zvandosiya ndaita ndosiya ndabata mitete yemutorwa ndoivhura zvandinomboita kumwe zviya zvamunozonzwa kuti chiremba wakati uri kuira gomo chakanga chabvondoka handizvoba ndichingokumbira kuti sawira sezvo ndaakusimuka ndambokudaidza ndaakuti sununguka usara ubude handizvoba kana kuti chero pawasununguka kana pane uyu hoi komani ikoko wana wadiki ikoko tochitangira ipapo tichienda mberi asi imimi panhau yenyu imimi pfuma yanzi yaungana Sekuru saka pane nyaya yangu pandaida kuti nditaure nedzinza renyu panofanira kunge paine mukono unotsika unozourayiwa pazvirango zvenyu handisi kuziva kuti kuunganidza kwawaita iwo ndandaona kunge wanga wataura kunjekete kumakwati kwanga kwaita zvakanaka zvekuti tikupei futi makwati acho doro renyu risati raibva hazviiti tinoita kuda mambo aripo doro renyu roibva toita maripwa edu ese pamutemo mundiro yenyu zhu zvinhu zvenyu zvese izvo zhu asi iwo wandipindura kuti zviripo saka tinoita kudaita bara ramhanya mangwana mazuva mairi matatu kuti aruziwawo kune mukono ndiwani aruziwawo kune mukono ndiwani totsvaga mukono yenyu apodzi pane vimwe nyaya futi Sekuru izvo matouya zvanaka pandawabvunza mhuri yenyu ichitaura iyo inoti pamakataura nyaya yeng'ombe yemuriwo iri pamombe 10 dzenyu idzi here kana kuti yemuriwo iri yega yakazvimirira ndatadza kupabvira mushowo zvinepo tatuti wabva wagara waziva pamwe iwo wanobva wazoti wada kutola pamombe dzenyu 10 bvatsazoshota kana kuti yemuriwo yakazvimirira iri yega pakamira sei ipapo inomira iri yega mazvinzwa here aiwa ngatidairanika mazvinzwa kwanzinyu
Bazi muri yono zvinirira ega. Pirikani. Saka mapindulika mubvunzo wenyu. Saka zvandakuita Sekuru, ndakumisa dare. Ndamisa dare, ndakuronga nevana wenyu ava dare rekuti tiite chipatapata chezvinhu zvenyu kuti ari kumukira kunjera mangwana ndiwani. Panoda mubiki wedoro. Hazviiti kuti iwo ndiwana nyakukutadzirai ndiomira futi padhiramu renyu kukurungirai. Aiwa, imhandu. Saka teta kutotsvaga mubiki wedoro anouya papi? Pano. Ogara papi? Pano. Otanga kupika doro aripi? Pano. Kusvikira wadini? Toitata mainzano kulima kugalika uko. Mbuya. Muchaitata mainzano. Mazviva. Yeo tichaimba pano. Achauya nenharo justice. Yani nharo sure justice. Hey! Justice ane nharo. Tizo nharo dzanga nadzeri yari mpenyu. Anga singataura sangane chiki. Ha? Nharo dzazoita pakupomera. Ndo paakamuka chiwiro ipapo. Alright. Very good. Very good. Ndakufunga kuti tifambise saizvozvo. Ndizvo. Asi ndisati ndaenda ikokoba. Ndandiri kumbirawo mitete kubvuma musha yenyu ndaiona. Ndakukumbirawo njekete inokwana chipenyu chekubatisa uyu. Manzwa, ndinozviitirei kuti akatsamwa kana kuti pakawane pamunokanganisa arege kukutemerai mupenyu kana kukuvhiringidzirai mhuri kana kukuvhiringidzirai zvinhu zvese. Tawirirana. Mambo, ali sabu. Handiti munozviziva kuti munhu kana aita chinhu chikuru kana kuti chitsuku chikuru pa nzvimbo kana nhau yakufamba anobvisa chinhu chinokwana chinotsika chinooneka. Andizvoba chikuratidza kuti kune munhu akatadzira abvume kuti umwe wangu adini atenda. Ndizvo panotuma nhendamurando twedu twemadhora $5 ndotobvuma chii mhosva. Andizvoba asi kuti wakuda kufamba nedare pane chimisikidzo chaunobatisa kuti aiwa batai apa vanhuwe ini ndakufamba nechii nedare pamusora. Pamusoro Sawira. Ndaona mhuri yati takatadza. Saka yabvisa makwati anokwana kutenga mhuru posi 2, 3. Hanzi ichi chibatiso chekuti tabvuma mhosva nyenyu ndiyo yatakuisa pamberi ndiyo yatakufamba nayo. Saka bata yapa tabvuma mabvuma ndaedu aya. Oi baba. Chitambire tu. Aiwazve wonaika nyaya iripo ndagara ndiri kubva kumashure kwese ndondoti ngatisadzisanganise
tirukana zisanganisa tine kwatofamba kuenda mutoro wasosara ari mushamenyizve imimi muri kuripwa chete utadzirwa kwamakaita mozorora penyu handizvoba kwete kuzorora kuonzi takuvhayo tamuchabudiba munenge mungoripo remutorwa rotambura imimi ndima akutanga ndizvo saka pabviswa iyi nhendamurandu tinoibvisira kuti munhu azive kuti ndabvuma saka paita 300 iba boisawira abviswa nehama dzenyu ndakatadza misikanzo yese yandakaita nema kutsvaga wenyu wamunofarira imimi kuti bata njekete yangu tichazoti musiwa zvine zvaguwa zvese zvaringana ndiwenyamune makabatawozve kuti muda kuitawo madanha ekumbondidira nemhamba kwamamai kuita mutumbi wangu muchandigezesa nemhamba kubva kutsoka kusvika ndichatamba mhamba yenyu ndiri mudhiramu ndimi makatanga kundigezesa so ndobva ndati mudhiramu chipwi ndoita gobo ndikaona zvaoma ndombomwa ndirimo zvikanesa ndombobuda kunze kwadhiramu andizvoba aiwa kufarangurira zvadai zvareva kuti inini ndichataka kuripwa ndarira rapera asiwo mwoyo wangu wachijeka chizama ichi kupedzisira kuti mudzimu haukonere kubuda pakati ratodarire mutorwa rangu rapera ramu process chizama ichi kupedzisira pamutumbi yandakupai yak paramandu mbaka anataura sitori mwana asi tikudzokera kuita chinhu chimwe chete chiri kupikiswa nechatikudzokera futi kuita sandaita dani noita Saura! Diligently! Saura wako! Ibuda Saura! Ibuda Suripe! Muriangu Surimuke! zvakanaka ombarume sekutaurwa kwarinoita chitekaira chiro pawada ndokupa mukana wekupedzisira aiwa kana zvaramba ndichazosangana newe ndapedza kulipa yekutanga chuya mukatenga yekupedzisira kubuda tone pawada utekaira mabvazuva nekumadokero munhu ndakauraya kabude hake akatadza Peshi, taura, kuno kudziri kupedzana kuno sekuru ari kumina kuti
tangai wangu wemumba aende pamberi, mutorwa ozotevera. Tangai wangu pamberi, mutorwa ozotevera. Munotanga mutorwa sei? Wangu ari pamberi. Ndiwo yanga uchemwa futi kupi kuno huko. Muri kutanga uyu sei? Ini tanga iwe kwangu pamberi. Ngati imire yakadaro achabuda ega. Ine ndoita nditsvakire tsanga dzamunotsvaka. Munotsvagira murongo muno. Mazvinzo? Pani pamuzi ere padziri izvozvo? Tsanga sei. Panere pamuzi padziri. Tsanga jezo dzitsanga. Kana mashaya tsanga munotsvaga mutini shizha remuchakata rinoita futi kana toda kugadzika mudzimu zvokuti ukasike. Munoriona? Kana mariona munouya naro mopa awo komanawo woisa buti racho izvozvo izvo woteya apo neapo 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 ndosiya ndakavhura kuti ubude paunoda. Mudzimu usaite kumanikidza kuti famba maningi. Ngatitambira tutamba ripamberi rabvuma gedye iriyo ndarivhura rinoputika rega. Munogona kuti muchitsika ngoma yeuyu tiri pakati pekuitsika pamamuona mutorwa fumu ground pwititi nyandu. Mazvinzo? Musanitsika. Vanobuda pari kuda kubuda iyi. Kana kuwabambo iko kukamani zvibude futi. Vanozojaira. Wakati ndoega unondobudiwa sinyi. Handizverewe mutorwa. Kana kunemi watorwa? Yabva yaoma. Wanoipa? Wanda ulekerere kwatorwa? Uyu mukunda revana vuno. Ayo chikubhondoka iyi. Kurara kuedza kurara. Ndrecho. Mchanzo waimanyo davitsa ngoti wai. Ngandisunungurewo zvirege kuitika pandiri, wana wangu vari kutampura. Ndochiti mwana wangu urutambudzika anooneka ndiani, ndohondo yaanayo. Zvikaitika pendiri wana wangu wanooneka ndiani. Mwana nyaruburirwa futi. Manje hapana nyonesa. Zvikaitika tozvisunungura zvatopera. Takutengesera uyu jira iri remadhimoni. Unoridawo? Unoridawo? Unoisimika kuti tifambe. Pasoro. Tikandizorotsa toparadzana ungano wakusaini mune zvakanaka murudo. Ndakuda kurongani avo kuti njira iri kuonekwa papi zviri kufamba. Chipayamani panjira yandiganirawo mberi. Dai wetu. Kunoko. Sorry.
Azipene ini tu. Imwe mtoli no ibali nyumba mnije. Mulimo. Uyu hana nyumba. Uyu hana. Umwe futi alija. Imi, munondiomberera njera mudishi ere ndati ngaiswe mupureti zare mupureti. Iswe mupureti kapo. Akadzama ndoona kuti. Ipo light. Ona light padiri. Light. Zvino Sekuru, imimi matumina masupa yenyu basi. Ko asingamwi masupa. Vanomwa usapa asimuviwa. Sekuru bwana. Iwo nomwa supa yenyu. Iwo nomwa supa. Saka Sekuru chita iso. Meno kwari kubva. Ngakuiwa create nzidzeko amaiwo. Wandoite mutambo wawo wega iko. Muchazova ndizverana maiwo. Aiwa. Akuchina bangaende wanoita mutu kapo ngevana muri mukadzi mama ye ibro maka oi nakanganwa ore nawe iri kundinesa mukati muko asitobva bizwa ndiani Richard dabuda kwani. All right. Hey! Musi wabude Justin musi wekutanga abvisa chitofu akati ndine imwe nyaya munhu ane makama ringene kufa kwangu ndo ndati baba tibatsirewo darera imimi mukati imimi mabuda ndoti uyo paaita madhiri ekukura yai mukadzi ye yanga aripo handizvova hamudziburi chitofu zvisiwo nyaya inongomira zvakanaka. Imimi nhasi imimi maakuripwa ka mapedza kuripwa moenda kokana kumba kwechinyi. Ndinoenda sei ndakafirwa chitofu mukati memusha ndinoenda sei pamusoro isawira stovhu haingakubati kana wana sekuru wakasiyira wana vari muno kuti aiwa wana sara yemushandisi zvinokubata ipapi pakufa kwenyu izvozvo. Imimi maripwa kumapedza ikoko tande mobuda hoi yamuri kuita iyi iri kupi wari ikoko wouya ndiwo musha muno mukoti vanhu we tawenyeka wedu mukunda anga arimowo mudhiri nekuti tikaitaura iri kubva kuno kuti chiwapuma iri kubva kuno wandorati urwaretaurira ndikati hazvigoni kuti nditaurire nasekuru asi tenderai chitofu chidzeke kwana sekuru chete ndikati zvichaitika zvega handina kudaro here kwakabva wanamba wawana sekuru wacho nekuti masoko igumba anonerwa alright ndainzwa handiti mimi sekuru Justin pamucharipwa vachange varipo wana sekuruka hadai zvikaita sekudaro ndinofara tichawapirawo zvirango towadaidzawo tozoziva maitire tinoita ground asi zvatichafanira kuita sekuru Justin inombofanira kudzokera hayo apa tichidaidza wana sekuru iripo
tozofambira mberi tozoziva mapinzire tonda kuita ndachitoda kumzenga mhosva Sekuru Justin. Ndachindisiya mhosva kaipi washuwa. Pamusoro inini pana westove kumashure pane wakambouya panapa wakabvisa stove. Ndobva kwanzi ndikaramba ndichibikira pachoto ichi vana wako wese vanoperese nekudini nekufa. Ndobva paitwa chikamu chakaitwa ndine mwana wandandinaye akashaiwa. Saka ndikona zvinozemera ndidzokere futi kubikira ipapo. Chitendera ndokutaurira ino haisimba yako. Siya chitofu chidzoke. Asiwo sawira mundichutsewo kune mhuri. Alright, havana chakaipa. Uyo uri muroora muno. Saka uri ndakarambidzwa kuti ndichishandisa. Saka wanga upikirawo pasaida. Zvakauya manje. Ndakarambidzwa ndokandara. Ndakadzosera pandaita nharo ndichishandisa. Pachakadzosera. Bwatanga kudizira. Pandaramba ndichishandisa. Saka wafirwa here. Alright, isi mhosva. Tichaibata musi unoipa mamba. Awo wako. Ndo patinozoitamba. Nyaya hombe idzika tinoona matambire tinodziita akanaka. Akangwara. Handizvoba. Inini chandinogona mumatareka kunzenga mhosva nekuziva mhosva nekugadzirisa mhosva. Icho ndicho chipo changu. Murandu. Ndosaka uchiona chigona kumirira zvakauraya. Notoziva kuti mataurire ndaikuita kunzenga mhosva uku. Tinoendesa ng'ombe inotsika. Tikatonzi wanira 2. Saka isusu tichaziva maitire tinozviita. Basi mukaita asawira ndimubvunza pakusaka just munhu uyu ari chakuita nazvo here. Ano imimi baba murume wenyu akabva kovhima mukabva kovhima imimi matura membo iri pamusungo anosvika achibika paomba ndiani? Ndichitaura nambotaura nababa ndirisa Justin ndichimubvunza kuti ndiani makamboudza nyaya ivhu ataura kuti mudzimai wangu. Hazvina mhosva zvinowanikwa. Saka inini ndida kuzokubatsirai manje. Fanike nine nharo dzamunadzo idzi tikagara tese pasi manje. Ndingoda kungokuti muchiendawo musvika mobata basa sebasa. Imi manje vanenge vauya ndinyakuri mwaita nharo apa ngatinyarare zveniwana wavonera mabhinya ndizvoka zvakanaka ine wazukuru rekaendiwo mberi nje pamusoro iwe dzinza umwe ari kuboerawo nema right andisange pano nezvimutorwa akwiri zvekuchipuwa chavanhu ari kubauya nezvinhu izvozvo yakunishamwa izvo hatizviomberi mukati memba munomberera kunze noti mutorwa tikamisa mukati memba nitoita sekunge takamupinza kare mumba saka munotorana nana baba maenda kumapeto kwemukova muombera ikoko musiye shisha wani muise mefodya pemwa kundorohwa kuendwa nemhepo petuka kudaiso munhu anobudirwa robva kutsime kana kumvura hoi wana bambo wamwe vaivata kuenda niwo ndakuita zvinjera pamusoro iSekuru Justin takumboomberawo kusumawo vakuru venyu pamusoro penhau yenjera yenyu. Baba wa Justin anonzi ani? Pamusoro Sekuru Solomon wotsitsawo masoko kune mwana wako Justin. Tagwirwa pano mwana wako akakanganisa muzukuru wako akatora mishonga yekuuraya hama yake akatora ivhu rekumakuwa rehama yake akauya naro akanga akurishanda mukati memusha achibvuma musha yekuuraya so Justin ndiye akauraya mukati memusha uno. Saka pamusoro Sekuru Solomon ini ndisawira Mukotsanjera ndabata njira iyi kuti nhau iyi ifambe zvakanaka dare rifambe mune zvakadini zvakanaka. Saka nasuno injera yekulipa mwana wako amunzira yekubatirwa njera yekuti aone kulipa mainzano ndikutoichinjingura ngoma tungamira izvo zvichifamba zvakanaka. Sekuru Solomon pane mutorwa zveari pano mumuvhurirawo futi
andobudewo ataure kana kuti tichipedza uyu kuti musi tinotamba mamba yaJustin mutorwa lem obva budawo ewa ndirisawira patereke chuma chacho kamurura nokanzwa be njera iyi inorara apa mangwana makuseni yomanurwa apo nemupambo yochengetwapo imwe ichiuya kubva kusidhadhi yotosvika yasanganidzwa yakutopinda mumadhiramu mumvura yekutonyikwa tawirirana here ha go mupambo wasamtoko Sekuru vanhu vari kunetsa pano vari kutonetsa nanhasi. Mafuko edu ayo. Ito zvimafoni tutsvani. Ndizvepameri.